ngatifarire Jesu manera ngatibofarira Jesu. Jesu ngaafarirwe manerano ngatifarire Jesu. Tinotenda manero anoregedzai ndizoserero kudzo. Sati ndagamuchira munhu waMwari regedzai timbogamuchira nazvekare. Ngatingomhoresa naye. Yes. If I say amen, men are supposed to say amen. Amen. Come on. Again, amen. Thank you, thank you. You may be seated. You may be seated. You may be seated. Thank you, praise team. God bless you. God bless you. Tender. Somebody left his shoes. So tender. Manero anoregedza ndi verokudzo to the men of the house. As men of God, we know what it takes to just put up such a conference. It takes a lot from the man who is organizing the conference. It takes your time. It takes your energy. It takes even your money. It takes almost everything from you to have such a conference. Men of God, I know this is a conference just for men. Let us acknowledge God and thank God because of his servant, the visionary. Yes, come on, somebody, come on. Let us praise God. Let us thank God for the men of God. Somebody shout, put your hands together for the men of God. You can do better. You can do better than this. Okay. Just shout, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For your servant. May be seated, may be seated. Munhu waMwari ndinokutendai just for the fact that you chose to invite me to be one of the speakers at this great conference. Considering also that this is a men's conference, it's very, very rare to find such a big number. Let us come together. It's very, very rare. I know the man of God has prayed a lot for this to happen. Because Murume, we are cheap. And it is also. But we thank God we respond. Thank you so much for that. I believe whoever has attended this conference
your life will never be the same again. I'm also blessed to be here. I'm not just here to support, I'm here to be blessed. And I've heard a lot from the very first day, even yesterday. The messages were very, very strong. Prove yourself to be a man. You need to prove it. Really, you need to prove it. After this conference, Shamari Zedukumba, they must know which we are coming from somewhere. A change should be seen. A change should be visible. I believe again tonight we are going to be blessed. We are going to get into the wind. And I believe in my heart, I believe in my mind, I believe in my spirit that tonight something great is about to happen in your life. Something big is going to happen. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word? Come on, men. Are you ready for the word? I don't know about you, but tonight I'm packed. I'm packed. I'm packed. I don't even know where to start. I'll just be seated. Let us. Tonight we are going to read the mind or the brains of Solomon. And I'm going to talk about practical wisdom. Practical wisdom. I'm going to talk about what? Practical what? Wisdom. And I'm going to touch a little bit on the power of wisdom. But just a little bit. The power of wisdom. And the book Yamparidzi, Ecclesiastes, chapter number 2, verse 15, only one verse. I just want to encourage you tonight. Let us read from the King James Version, from the old King James Version. That one is much better because it brings out the idea. Only King James Version, the old one. Any other version, please, you can close it. Okay. Then said I in my heart, as it happeneth to the fool, so it happeneth even to me. And why was I then more wise? Then I said in my heart, that is also vanity. Can I repeat it? Yes. Then said I in my what? In my heart, as it happeneth to the fool, so it happeneth even to me. And why? Why? Why was I then more wise? Then I said in my heart that this also is vanity. Then said I in my heart, as it happeneth to the fool, so it happeneth even to me. And why was I then more wise?
Solomon, there is something great that happened in the life of Solomon when his father passed away. Do you know that Solomon had a certain degree of wisdom? I remember at some point, David wakuenda anoti kuna Solomon mwana wake. Kune vanhu vasina kundiitira zvakanaka patime yangu yandakatonga. I didn't punish them, I didn't kill them, but I want you to deal with them according to the wisdom that you have. And this was way before Solomon had asked for wisdom from God. Deal with them according to the wisdom. So even Solomon asati akumbira wisdom, anga aina wisdom, dosaka wakazokumbira wisdom. Wisdom, kuti ikumbirwe kuna Mwari, it takes a certain measure of wisdom to ask God for wisdom. Kuzvidiscover kuti andina wisdom, you need wisdom. You can't just start from scratch. You need a drop of it. Washandisa that drop as a seed. Kuenda nayo kuna Mwari kunoti Mwari neshoma ya Makandipa ndazvidzidza kuti andina wisdom. Asina wisdom haitsvaki. Because unofunga kuti ndinayo. You know what? Life yokusearcha, it begins from the moment you discover that I have lost something. Bible noti, there was a certain lady. She had 10 coins and she lost 1 coin. And when she discovered that 1 coin is missing, she began to search. Kureva kuti nyaya yekusearcha inobva patime yaunoona kuti ndine zvinhu zviri missing. Mukuoperata kwangu, mukurarama kwangu, mukufamba kwangu, mukushanda kwangu, mumarriage yangu, there is something which is missing. Ukasazviziva, unorarama for 20 years in $9 instead of $10. Kutsvaga dollar kunotangira pakumboadmita kuti zvandinazvo izvi zvakashota. There is more to this life than what I have. So, when David died, I want you to listen very, very carefully. I'm not going to be saying a lot of things. And also I promise I'm not going to waste your time. I am not a time waster. But make sure kuti wakateereresa because nichataura zvinhu zvakati dzamei. Because I believe kuti even uri chikomana chakadai, the fact yekuti iwo wakatinyasoudzwa kunzi this is a men's conference ndokubva wauya. So ndoda kudhila nechiri mauri chinozvinzwa ichocho kuti ini ndiri murume ndochandoda kuadresa icho. So I'm not just going to deal with you at this level. No. I'm just assuming that you are a man. Saka ukaofendwa nezvandichataura nhasi. That's your own problem. I want to believe that we are all men here. If you read the book of 1 Kings chapter 5, from verse number 1, when David died, king of Tyre by the name Hiram, he sent a message to Solomon. And he said to Solomon, you know, I was in a deep relationship with your father. I loved your father so much. But now he's no more, he's gone.
But you know the genuineness of my heart. I'm going to love you because I used to love your father. And then Solomon replied and he said, you know how my father loved the Lord. And he wanted to build a house for the name of his God. But he couldn't. This is Solomon giving a reply to Hiram. My father wanted to do something for the name of the Lord. But he couldn't build a house for God. And Solomon made sure that he stated some reasons why David couldn't do anything for God. He said because there was a lot of war. There was a lot of war happening at that time. On my father's every side, there was war. His enemies were too many. So he couldn't do anything for God because of war. And then he said, but as for me, the Lord has remembered me. There is peace on every side. So I can do something for God. If there is war on every side, you can't progress, you can't build anything. The only time yaunogona kuitira Jehovah chinhu chine musoro itime yaunenge uchi experience a peace. This is why most men, you can't build, you can't do anything because you're always fighting. Too many wars around you. Always fighting with this, fighting with that. And you can't do anything for God. And Solomon said, but as for me, God has given me peace. There is no adversaries. Nor even any evil occurrence. I'm at peace. So I can do something for the name of the Lord. Until you have peace of mind, only then can you become a decent worshiper. Peace of mind. You need to plan your life. Kutoprofita ikoko kuti kana zvisinganyoreke zvinoraramika sei. Put it in writing. Make some plans. Where are you going? What are you going to achieve? Because of the level of faith, I told my wife, every year, from next year, so for the next 10 years, in the next 10 years, I must have more than 30 houses. It's possible. It's possible. I'm going to hang a pauri ndo pandiri ukukuronga chete pausina kumborambidzwa wewe watambokuti saisedza yako nhamba kana chii chiniwo ndaronga ndiri kuzvika zvakanaka. I'm going to talk about practical wisdom. Hativaki vana baba kana hondo dzichakatiunganira.
David kunyango anga aine desire zvakaperera pamapledges neshungu dzekushandira Mwari. But nokuda kwevavengi nevanhu vaingomarana naye nenyaya dzaingomuka pamazuva ake, he couldn't do anything for God kusvika achifa. But Solomon anoti nokuda kwerugare rwandapiwa naJehovha, ini ndinogona kuvakira Jehovha imba. Nyaya yehondo ikaitika in churches, church haisumuke, ikaitika mumba, imba yo haisumuke, ikaitika even pa company yo haisumuke. The devil will always make sure kuti une imwe hondo inodivert attention yako nema efforts ako, even nema prayers ako. Uchi addressa hondo chete, time yako yekuvaka ichipfuura. War on every side. Uya anenge achichema nezvake, muzukuru achichema nezvake, hama yako achichema nezvayo. Unoziva here kuti kana wakusumudzwa naJehovha unosvika papoint yokuti criticism is inevitable. Kana wazoda zvokusumuka muupenyu, because kana wane mota, ndaitaura pamusoro petestimony yakaitika just this previous week kumba yemwana akadeliverwa naMwari wedu, angadai akangotsvairwa akangobuwira mumvura, but Mwari akatiratidza ndokubva tanamata. Then haisi prayer yedu of course, but Mwari ane nyasha, wakatizivisa zvinhu zvisati zvaitika. Then patime yazvakaitika zvanga zvanamatirwa zvaadreswa kudhara nditika. But I was saying to myself, you know what, problem yatinayo ndeyekuti the moment munhu wane mabhazi kana wane zvigayo kana wane masupermarkets, hauchabvumidzwa neculture yedu kufirwa neMwari. Havakutenderi. Kana uine mabhazi ndati hauchabvumidzwa nevanhu kuti mwana wako arware pfungwa kana kuti mwana wako angofa. Vavo vana vanobvumidzwa, asi iwe hauchadini. Kana vachifa nendava yekuti munhu yane mari, venyu vari kufa nei? Dati pane zvinhu zvinotenderwa mudzimba dzevarombo, vanonzwanana, vanowirirana, vanokamfotana kuti zvinowanikwa. But God is introducing you to a level yekuti zvavanotenderana kumba kwako iwe zvinenge zvisingatenderwe. Kusika zvakanaka here? Hatifirwewo takaita sei? Handina kuti tine mabhazi zvedu, ndingobvunza kuti hatifirwewo takaita sei? Ndavati aita zvo. Chanzwirira zvako udzari pedyo newe kuti uchanzwiririra. Zvandinoita, I invite ku conference as big as this one. Ndinobvunza Mwari wa visionary kuti chiri pamwoyo wa visionary chii, kuitira kuti ndiregedze kupinda mudondo. Saka kana ndakurasika Mwari wavo anenge achindidzora ndichidzokera panyaya. Like I'm very, very comfortable. I believe kuti zvichaitika nhasi zvinotibatsira zvakanyanya. Hatimbobudi tine maquestions akawanda. Nauya sopindura tichifamba zvishoma nezvishoma, pandinopedza manje. Don't worry about time. Solomon
ndokupiwa wisdom na Jehovah. After giving 1,000 offerings, God had to come down in a dream and say to Solomon, what am I going to do for you because of the seed? And then he say, wisdom. Give me just wisdom. Wisdom to do what? To rule your people. Akatsanangura anakungoti wisdom. Akati wisdom to manage to rule your people. This great nation. So today you can just begin to pray. Ungoti ndikuda wisdom ngaina Solomon. Iwa unanyaya dzaunotonga, hakuna dzinonzwa kwauri kumhuri kwako, hauna mibvunzo yaunobvunzwa even nevana vako. But you see, wisdom in areas, in facets. Ndirikunzwika zvakanaka? Unoita mwedzi wese hakuna anokufonera. Iwe unokumbira wisdom yemazano nechine. Ana Mwari ngatinzwisise nyaya idzi kana tichidziverenga mushoko raMwari. Solomon why asina kukumbira wisdom iyi kusvika apiwa chigaro? Because yaimutambudza. Yaidikanwa chete kana uri pakati pevanhu vane maproblems. Zvazviri kureva ndezvekuti current situation yedu in Zimbabwe, kana Mwari vakaregedza problem ichiuya munyika, ari kutsvaga kuti kuite varume vanosumuka vanotsvaga wisdom inoaddressa this very problem yasumuka iyo. Unoziva here kuti paita sepaoma zvinhu munyika, ndo patanga kuwanda dzimwe ndudzi dzokunze vachiuya muno. Every time yamunoridza mhere kuti kwaita problem, muri kushambadza mukana wamuka munyika menyu. Vari kunze vachinzwa vanoziva kuti kwaboka. Every time panonzi nyika yapinda through a crisis, it's an opportunity to the men of wisdom. Solomon wanga aine wisdom yekuve mwana, but wagadzwa pachigaro wakaona kuti ndikaramba ndiri mwana ndichitonga vanhu hazviiti. Ndokushandisa wisdom yekuve mwana kuenda nayo kunokumbirisa Jehovha kuti chindipaiwo yokutonga. Onewo level yangu yachinja. Ndane mhuri. Ndikaramba ndine kuchenjera kwebhachura. Kadzi anochema, vana vanochema. Because I have shifted from that lower level to this other level. Wisdom yako inofanira kudevelop from that lower level to another higher level. Wese aka elevate kana Mwari akano operate na wisdom ye lower level, aka mesa that higher level. And God will make sure kuti unodona kudzokera pa level iri equivalent to your wisdom. Ndirikunzwika? Pane wisdom yemukomana ari pamba. Pane wisdom ya baba vane mudzimai. Dzinobatika mushi. Solomon ndokupiwa wisdom. Zvakashamisa kana Mwari chaiye kuti wakumbira chinhu chakanaka mukomana. Ndinokupa ende uchasiyana nevamwe vese vakakutangira. Chiri kumupa kusiyana nevakamutangira imhando yechaakumbira. Ndizvo? Wisdom kana yapo Mwari wati ndakupa. Unomboziva kuti vazhinji venyu munongo exaggerate kana muchiverenga mascriptures apo ndikutora sezvazviri. Do you know kuti wisdom yakapiwa Solomon, it wasn't a vision yakauya masikati.
As mutumwa akaburuka achifamba pachidia achiti kana gwenzira kapfuta. It was a dream, just like a normal dream yaungoita. But then he believed it. That's the difference. Kungorota. Asi kana makuverenga zvinoita kunge hope dzevamwe dzakasiyana nedzenyu dzamunorota. Ndokubva watotenda. Then the following day there was a day for a test. Ndokubva kwauya munoziziya pfambi dziye dzakauya dzine mwana wana akafa mumwe mupenyu dzichinetsana kuti uyu mupenyu ndiye wangu nokudini. Munoziziya nyaya yacho. There will come a time when your wisdom is supposed to be tested. You know what? Ndaiverenga Bible so many times. Ndizvinhu zvandoona every time ndikadzoka kuscripture, even ndakamboiparidza. Munoziva here kuti Sara paakapa Hagar kuna Abraham, it wasn't just an issue of love, but she wanted to test the man. She wanted to discover the man. Yakasiri nyaya love chete because asingazoti kana uyabereka mwana vakutanga kunetsana ngaachibva pano ngadi. It wasn't an issue of love. She wanted to know how far the man can go. Why kunyasoziva kuti ma problems edu mumba muno, is it me? Dinere the problem kana kuti it is my husband. There will come a time when your wisdom is supposed to be tested. I'm telling you, one day she will present a case before you to see the level of your wisdom. Achada kuziva mukadzi wako kuti ndine here kana kuti ndiwe. I will tell you something. There is what I call practical wisdom. The wisdom that you can use down here for a practical, proper practical living. Upenyu wako utange kufamba zvakanaka. Uri mutserendende, kana kati mutserendende handisi kureva kuti unenge usina ma problems, sanonzi ma problems ndevamwe. You can choose. Mwakandibvunza akati, naye mufundisi, amuna here ma problems mu marriage yenyu? Ndikati depends on the definition yako ye problem. Yes. I have not decided kuti ndadedze kuti ma problems. You can call them challenges. So I can boldly stand here and chitaura kuti I don't have even a single problem because of my definition of a problem. Difference yedu, I can take that as uniqueness, not as a problem. She's unique. I'm unique. Okay. So, mukadzi unogona kutora Haga okuisira bedroom kuti azive kuti wakamira sei. Kana kuti iye Mwari pachezvake anogona kutora mukadzi oisa mumba mako. Vari Mwari vanoda kuziva kuti wakamira sei. Ndodzokorodza. Because, you know what? How can I put this across? There's a scripture, Jesus Parker accused by actions, you are calling yourself a God. Huh? Iye achipindura pane kuti apindure nyaya dzabvunzwa anoti, didn't I tell you that you are gods? And you are arguing about me. Inini wacho wamuri kuti muri kuramba kuti handizi Mwari. Imi wacho ndakukudzai kuti muri Mwari. Kana imi ndakati muri Mwari wati moini. Andozvizwisisa. So, if we are gods,
God should give you at least one person in your life to manage. Kuve kwako nomukadzi, it's a test yakaitwa na baba vari kudenga kuti vaone kuti are you becoming a god. If you can't manage one person, when are you going to become a god? Tarisa Mwari anoti vanhu nemhuka dziri musango neshiri ari ega. Iye woterega ndikupe mumwe chete ndione kuti tinogona kuswera tese here, tinoshamwaridzana here saMwari naMwari. If one person is giving you a problem, then you have got a problem. Let's move on. Solomon, because what people wisdom, there was a need for a test for him to know that it wasn't just a dream. You need a test. What I say, kanonetsa vakomana kuti kubva musi wakanoti 1 unzikawe zvakanoya kakaita unzwe magiramuzi acho chete parichazove rume ndakangochengeta ndichidzvengesa apo nepapo rekedza mutorerei nekudini kuti chii Mwari chaaida kufundisa munhu pamusoro pekuve responsible. Chikoro hachizi chemwana ndava kukura akudzidzirwe, but abereka mwana Mwari vane zvavaida kuti munhu adzidze uve nechinhu chaunogona kunongedzera kuti dai ndanga ndisina kuchengeta chingadai chisina kusvika. Kana Mwari vachikupa kamwana kakaita segonzo kudaiso, indava wakamirira kuti Mwari akupeze idea rinovhundutsa nyika. Unopiwa kachecheke idea kanozviitira tsvina, uchikabvisa tsvina idzodzo kachiita mvura, uchibvisa mvura idzodzo. But one idea yaunopiwa naMwari, you can nurture it kusvikira yamurume mukuru anozokutendeukira wokuchengeta. Rikudzika zvakanaka. Unoziva here kuti unoziva here kuti amai vaMozisi vakaberekera Mozisi muIjipita vaitorojawo, vanga vari murandawo, ndokubereka mwana akazovatendeukira ndokuvadhilivha, kureva kuti chakadhilivha mai ndechavakazvara. Chichabuda mubrain dzako one idea from the Lord yauchazvara ndoichakutendeukira yokuchengeta iwe nevana vako nevazukuru generation yose. Something that is going to come out of you is going to look after you. Amai Moses, mukaramba makapatakura, chiri mudumbu ndo chichakubuditsai kana magona kuchibuditsa. Mukabuditsa Moses unokubuditsai. Saka ipfungwa dzaMwari kuti chese chichachengeta munhu panyika ngachibve maari. Hamungandinzwika zvakanaka panapa. Problem yenyu vazhinji ndeyekuti you don't know how to nurture an idea. You break it before its time. You know what? There is what they call genuine leather and fake. No matter how nice it looks, no matter how soft, if it's fake, it's fake. But what makes it fake is the idea yomunhu akagadzira aine pfungwa dzegenuine.
Problem yatikuita ndeyekuti kune dehwe chairo, but mumwe munhu ogadzira chinenge dehwe. Isu touya tobata pfungwa dzaakagadzira kuti aida kuteedzera dehwe, zvochiparira manje cheya iyi kuti inzi ifake, but dzimwe nguva haizi fake, inotori original in its own context. Ndinotsveka zvakanaka. But akaigadzira nemhaka yekuti ane zvaaikopa, zvinoparira kuti iyo ichifirira kuti ndiripo, vanhu vanongoswa kuti ifake. Aiwa, ifake. Aiwa ka. Chinokuita fake kuda kukompita nevari original. Business rako ukaritanga at your own pace, uri pa level yako yavanzi naMwari tangira, haumboiti problem. But une vanhu, une mapicture evanhu vauinawo musoro vari kumeka ma-thousands ema-profits a day, but havana kutangira ikoko. Ufeki hwako hunongooneka chete kana ukanoti kwati nevari original. No problem yauri kutaika. Unogona kunge uri original ukazvimirira ukasuduruka pane vari original. Zvikubatana mushe. Unoendapo uchinofunda, but gona kubreka pfungwa dzavo to your own level. Wonzwisisa kuti wandiri kukopa haasi kutanga, ari kutanga ndini. Zvikubatana zvakanaka ngerizvo. Kaza tifambe zvakanaka, tifambe zvishoma nenyaya. Mukadzi unoti kumprofita, I've got a problem. My husband is dead, and the debt collectors, they have come to collect everything, including my children. And I need help from you, men of God. Please help me. And what did the men of God say? What do you have? Because the man of God knows that every person and a problem, the solution to that problem lies with the person with the problem. Munhu wese ane problem, ana problem chete, ane solution ye problem iyo. Ndosaka Mwari vakaitendera kuti iende kwaari. Because haugone kutrustwa neproblem usina kutanga watrustwa nesolution. Because problem kana ichiuya iri kuattractwa nesolution iri mauri. Because iyo problem pachezvayo iri on a journey, iri kutsvaga kwainonosorovhwa. Saka ukaona yauya muupenyu hwako yakakatwa nesolution, ndikubatika zvakanaka. Problems don't just come, they are attracted by solutions. Why namo iyi yauya mbabangu kana mbamangu musina chirimo chinosorovha nhamo iyi? Ndosaka muprofita wakati, mumba macho mapinda nhamo munei? Because mese mumba magogodzwa nenhamo makapinda solution, ndosaka nhamo yakaenda mumba imomo. Ndikubatika zvakanaka mani manherana. Garei pasi. The fact that you have got a problem, could it mean that you also have a solution? You are asking God, why me? Why me? It's coming to you because you are carrying something which can solve that problem. There is potential within you. God gave you some supernatural abilities to address situations. So that favor is actually attracting problems so that you can solve them.
chii chiri kukakata nhamo muupenyu hwako? Chausingazive ndechekuti iyo nhamo pachezvayo iri kutotsvagawo kwainosorofwa. Ngandifambe maybe uchabata pamwe opasira. Tosaka tichida kumbata zviwanza kuitira kuti vamwe vanononoka kudi. There is what I call practical wisdom. Solomon wapiwa wisdom. Hapana chinhu chinoshoka muBhaibheri chekuti Solomon apiwa wisdom inotyisa naJehovha. Wakararama upenyu hunoshamisa in terms of prosperity. Solomon, First Kings chapter 11, verse 1. You know, and Solomon loved many wives. Wakakloka thaza. 700 wives and 300 concubines. Asmora uskaya, litka, likunzai. 3 wire. Wapedza kuunganidza sezvizvi ndo paanoti akunyora bhuku yamuparidzi anenge achingoti zvese hazvina maturo kusanganisira nenhamba yese iyoyi. Makanyatsoteerera here mushe. Chinondirwadza ndosaka ndiri kutsanangura pamusoro pekuti kune wisdom, kune the power of wisdom. Solomon kana achiita 1000 vaanozopedzisira akunyora machapters aanenge achingodemba kuti hazvina maturo zviri pasi pezuva nekudini. Mubvunzo wangu uri kuti 1000 vakaroorwa before wisdom and after wisdom. Ngaribatsirane. Ini ndaifunga kuti isusu tisu tingadai tichidemba nekushaya kwedu wisdom kwatiri. Kwete kuti munhu ane wisdom yakapinda nomuBhaibheri unotipa mavhesi anoratidza kuti haasi kufara nokuda kwezvaakaita, iye akazara newisdom zvakadai. Kuda kuti munzwisise kuti wisdom inogona kuvepo, but kune power yekuti you can choose to obey the wisdom that God has given to you or to disobey. Wisdom kana ikauya mumunhu haikuforce, inosuggesta. But vanhu vazhinji havana power to listen to the voice of the wisdom. Because Solomon aifanira kuudzwa, aifanira kutoverenga vhesi yaMakandiwa achidemba kuti hazvina maturo kuti hamufana dai akatsvaga wisdom. Kwete kuti tinonyorerwa naSolomon. Chamuri kutsvaga muvakadzi chakashayikwa naSolomon, the man of wisdom. Solomon couldn't find it. Yes. And some of you are still searching for that thing. I am advising you to come back. Please come back. Please come back. Mukadzi wawinaye mumba mako ari kurepresenta vamwe vese vasipo.
Ndimbodhinda michanera. Tiri kutadza kurarama life inoenjoyeka because we are failing to listen to the voice ra wisdom. Because wisdom is communicating, is talking to you on a daily basis. Before you do anything, God makes sure that wisdom ya communicate anyway. But chiri kukuvadza ndechekuti ausati wane simba rokuteerera izwi ra Mr. Wisdom. Wisdom can give you a very good practical life if you listen to wisdom. Vana baba chatiri kunyasoda mumunhu wemukadzi. I'm going to be very, very practical. Mangwana, of course, in Jadinda, so I'm going to talk to this. Paya pamunoona mukadzi wemunhu ageza zvakapfeka zvakanaka achifamba. Ndakanzwa vamwe varume vachiti vakomana vakadzi vari kutambiswa. Ndaizvinzwawo ini ndiri bhashura. Ndichiti vanenge vachireva kuti kudii kana vachiti mukadzi uyu ari kutambiswa. Alright, asina kutambiswa anoonekwa sei pane vanhu kuti uyu haasi kutambiswa. Vana baba haikona yakutaura semuri kutauriswa nemweya yakaipa. Anoita hwokuiswa mupoto here. Alright, dai anga asingatambiswe tingadai taona kuita sei. Mwari wakakupa uchenjeri. Chinobuda mauri ndo chichakuchengeta. Kana Mwari vakakupa a friend in life, God gives you a wife. Wife ari kuuya kuzoti zvakaiswa naMwari kudhara mauri zvibude. Okay, rega ndive practical. Ukamaona akapfuura pamukadzi achienda, iwe ukanzwa mwoyo wangu kuti mana ndingamusiya achingoenda ka. Uchitonzwa iri mhosva chaiyo kuti wadii zvako wamusiya achingoenda. Because kune varume vakadaro vekuti kana mukadzi akangotaridzika bedzi imhosva yaanofanira kuripa iyoyo nekudii. Ndika. Alright, matora napai. Mafara mapedza. Paane zenga kuenda. Ini ndo pandinenge ndichida kuzouya ipapo. Ndoda kuziva kuti saka chamasara nacho chawazofara manje kuti andingamurega achingoenda. Chamasara nacho manje chamuchatiti izvi nemhaka yehure rakauya musi wakati neizvi nezvehure rakati zvinezvi. Chauchatora mari chaunosara uchizvirova chipfuva kuti nandiite uye chichaonekwa nevanhu vachimuona achibuda pakuti haasisina chakati chi. Kana uchimutora mufara mese omuka oenda but pasina chashota paari, then what are you doing? What have you done? What have you done? Ndikubatsira iwewe ka.
akarwadziwa kuti aenderei. Amira, all right, wapiwa mukana. Achazoenda here futi akangoita zvanga akaita. Tiri kufirei vana baba? Tiri kubvunza wose muranda waJehovha, ndati tiri kufirei? Zviri kubatika rezi. Izvo zvese zvawamboona pamukadzi zvasakauti hawakomana vakomana, ndo zvaunozodzimira malaitsi futi mumba. Anitika regai ndikubvunzei vana baba, hazvina mhosva akaumbwa zvakaita sei kana ndo studibheki dzacho dzakasvika kupi. Mubvunzo wangu uri kuti pamunenge maakuzofara zvese zvamamboona zvinenge zvichishandei, chazonyasoshandwa. Tiri kufirei? Wisdom. Uzari pedyo nauti wisdom. Isusu tofanira kupiwa wisdom inopfuura yaSolomon. Ende ukapiwa chero yaSolomon yacho, you still die young. Kana usina simba rokuiteerera. Zvibatira zvakanaka. Garai pasi. Because dai waiziva ability ine mukadzi wako. Let me ask you a question. If you have got a wife and your wife can't even cook, she can't even iron for you, she can't give you good time in bed, she can't do anything, and she's your wife. My question is, who chose this wife? If you are saying you don't have a problem and your wife has got a problem, I'm asking you, who chose that wife if you don't have a problem? Chiri mauri chaka attracta mukadzi asina zvaanogona. Ikasave ability. If your wife is a problem, then where is the solution? Unozivare kuti murume kana akasarudza kuda kungooma musoro nomaita wakamuadvisa sei, the moment angozvi establish a mind make kuti uyu ndiye ane problem, no matter how much you try to convince him, you can't convince him. Varume vazhinji vari panapa vari kufunga kuti vangadai vaine life iri better dai vasina kuroora vakaroora. Lack of wisdom. All right, tomboti waigona kuzita my life iri better because hauna kuroora uyu. Are you not humiliated kuziva kuti kune munhu wemukadzi pasi pezuva?
anogona kuuya mulife yako akakutadzisa kusumuka. Tobhoti abviswa pauya munhu. But unogona here kuzvirova chipfuva kuti pasi pezuva kuchine munhu anogona kukutadzisa kupfuma. Ndizvo here kuti unofara kuti wapiwa crown, wapiwa trophy, nemhaka yekuti anosimboitora wafa. Mahwinhiro rudzii ekuti unonzwa kuti dai ndisina mukadzi uyu ndine mumwe ndiri pari nani. Haunyare here kuti munhu one anogona kusumuka achitaura kuti uyu ndakatadza kumusumudzawo. Munhu one ndiani ari nani, iwewe kana mukadzi iyeye? Who is strong between the two of you? Mukadzi wangu anonetsa, vakazodeso ungodaro zvoide makatora wangu musingadaro zvikazodii zvikadii. Teerera ka, teerera. Chero yode wakatora wangu ungada uine problem futi. Because pari kungoita kutorana but pasina inonzi practical wisdom. Nekuti mukadzi kana achiuya muupenyu hwako, for those of you who are married already and there's nothing you can do, and those who are not yet married, listen, when she comes into your life, there are some tendencies which I saw. She can act sometimes like a cell phone, a new cell phone. I'm not saying she's a cell phone, but there can be some cell phone tendencies. When you switch it on the first time, you don't just make a call right away. You can't. It begins by giving you some options. You need to set the date, set the time. It gives you some questions. Where am I? Is this Zimbabwe? Is this South Africa? Is this America? And you make sure you punch in every information. If you skip it, mangwana uchada kuseta alarm. Uchafanirwa kuzobvunza mumwe munhu time. Iwe uine cell phone in a time. Ndopa unenge uda small house manje. Because une cell phone yawinayo mumba, une mukadzi asina kuprogramwa, hauna kupancha in necessary information. Amenga ndikubatika zvakanaka naka. Mukadzi wako anotoda kuprogramwa newe kuti wachinja environment. Womuseta time, ndava mangwana uchada time. Ndirikozwika here mushi? Iwe ukangoti handidi izvi zvese zvindoda kunofona chete, inenge ine nyika yakarasa, izvizive kuti yakaroorwa, inenge ine time yakarasa. Zvimwe zvaunenge uchida kucellphone yako unotoda imwe cellphone kuti uzviwane. Zvikubatikire zvakanaka izvi. Ukasaiseta the correct time, inogara ine time iri correct but yakarasa. Ndosaka mukadzi wako dzimwe dzenguva anogona kumboita zvakanaka, dzimwe nguva waregedza kuita zvakanaka. Do you know kuti time yese tomboti watch iri mumadziro, handitika watch iri mumadziro yeye dzinotenderera dzedze, ukaibvisa battery ukaisiya yakadaro. Do you know kuti pane time painoita correct? 2 times a day.
twice a day. Nigga, correct. Because imwe yese ikatenderera iyo inenge yakamirira ipapo. Vamwe pavanosvika ipapo naiyo ndo pandiriwo ipapo inenge iri right ipapo. But vamwe kana vakupfuura inongorambawo ndo panotanga kurasa kwayo. Problem yandiri kuona iripo ndeyekuti most men, you are lazy to invest yourself into your woman, into your wife. The reason why you think you are a man is just because when you open your zip, something pops out. And that's it. Listen to me. When you plant a seed into your wife, you wait for 9 months until she gives birth to something very beautiful. You drop into her a useless seed. Chino chawasingagone kuchengeta kana kuendesa kuchikoro. Chiri useless, chiri mauri. But unoda mukadzi wako kuti udyare chiri useless. After 9 months, anoyaka kutakurira chino chinonakidza kutarisa. Ari kuda 9 months kuti zvinhu zvisina musoro zviri mauri zvikapinda maari zvigadzirwe. Problem yako ndeyekuti unongodeposita sperm chete but haugone kudeposita maideas mukadzi wako. That same approach, ability yemukadzi yokutora mbeu kubva kwauri okudzosera mwana, ndo same ability yokuti kana ukada kutanga zvinhu zvinobudirira, dyara mbeu maari, mupe 9 months. Ndoba unosati wangu mukadzi afunge anongoita naro. No. Uri kumuforsa kuabhota. Haikona kudyara seed isina nebasa chete muupenyu hwake. Invest kana asingazive muendese kuchikoro kwacho. Unodire kukohwa pausina kudyara. Kana asingafunge, kana asinganzwisise, sei aka-attractwa nemeso ako. Musangano wevarume royo. Varume tinotoda Mwari kuti atibatsire. Unoziva kuti murume anogona kutiza mukadzi wake agoda small house. Imwe small house inogona kunge ine murume wayo. Ndizvo? Agosvika paanonyasonzwa kuti small house yangu yakanaka kupfuura mukadzi wangu. Achinyasoziva kuti ine murume oiti ndinokuda yoti neno ndinokuda. But agoramba ari convinced kuti iri nani than mukadzi wangu, iye mukadzi wake asina boyfriend. Asi uyo agoramba achinzi ari nani, ane moyo wakanaka, ane moyo wakachena, iye aine murume waari kuchita. But agoramba achita saakanaka mbre. Unoziva kana Satana ada kukuvhiringidza mushe. Koiko kumboti ndakuda iye aine murume kuipa kunganiko zvisiri kugonekwa nemukadzi wako. Wisdom, sometimes it is the ability to see the results even before the activity. The Bible says there is a way which seems to be right in the eyes of men, but the end thereof. Wisdom gives you a foresight. Unogona kuziva kuenda road even before you can walk it. Hauzi munhu wokutanga wapinda muzvinhu wobondera wodzoka, wapinda muzvinhu wobondera wodzoka. No. Wisdom inokupa kufamba journey muroad usati waifamba woziva kuti kwainoenda. Because Bible kana richiti kune nzira inenge yakanaka but magumo kureva kuti ndosaka tapera panyika.
because nzira dzakawanda dzine makomba kumberi dzakagadzirwa zvakanaka. Wakuda kusvika pagomba ndo paano cancela speed. Chifamba neyaunoda. Are you sure that you need another wife than the one you have? If you think kuti unoda mumwe mukadzi, ndiani umwe mukadzi anokuda kuti upenyu hwake ufambe? Ngezamutsanangura ipa papa, maybe panangozonyako tasemuna ari kumaya. Unoziva here kuti kune vanhu vanogona kuti kana like mwakomana uri panapa vari kuti ndakuda kuti ndichiwana manje but unauya zviseka zvinhu zvandinoti kana Mwari mukasaita izvi mukadzi akadai so akadai mukadzi akadai Mwari wombanzi bhone zilist. Problem yako ndeyekuti wacho anotombonzi mukadzi haumuzivi. Ndosaka murume wekutanga paakanga kutsvagirwa mukadzi iye wakanzi ngaabude mumeeting yacho ndobva afendeswa. Because wacho ari kuda mukadzi haatomboziva kuti anonzi mukadzi akanaka anouya akaita sei. Alright, tomboti waisa list akadai akazodai akazodai akanakira izvi hapana anobvoti akaipira izvi akanakira izvi akanakira izvi akanakira izvi akanakira izvi. Tapedza list rese iri tochimboti taakunomutsvaga zvonzi awanikwa. Iye akanaka kudai anoda munhu here akaita sewe, because hazvizi fei pamberi paMwari kuti nemanakire esa. Because akanaka kudai anofanira kuzonziwo tipowo list rako rezvaunodawo. Akanaka kudai so anoita here pauri, ndopangu pane nyaya yakaipa. Zviri kubatika here izvi. Waunoda awanikwa, but waunoda anoda munhu akaita sewe here. Because kunaka kwese kwawalista apa imbeu dzakadyarwa nani. Zvinozoita sei munhu akangobva kumusha kwavo asina kana chaanoziva. Kana aine zvaanoziva ndezvekumusha kwavo. Nokuda kwevakadyara zvinhu izvozvo maari ndo vaida kuzvikohwa. But kana achiuya kwauri ndosaka hauya akazvitakura. Haumudi akauya akadaro. Anouya semunda usina kudyarwa kuti utange kudyara iwe vana vako wodyara ramangwana rako pamukadzi anouya ari blank. Varume vazhinji inyope nungo dati inungo kusada kudyara pamukadzi wako unoda kutanga nokunokohwa zvakadyarwa nevamwe pavakadzi vavo. Any seed yausina kudyara pamukadzi wako, you don't deserve to enjoy it. Ko akaidyara akazouya owana chinhu. Trust yaunoda, you have to sow it. And ndokutaurira because muno mune varume ka nevakomana ndokutaurira zvandakaita. Wangu mukadzi ndakamuudza kuti ticharoorana, tapedza kuroorana tozoenda kuhoneymoon ende handivati newe kusvika number 1 tapedza kubhadhara uko, number 2 tachata. Ndinozwika here? Ndokubva taroora, ndokupedza, ndokuenda pamushato, ndokupedza madhetsi edu ekuenda kuhoneymoon ndokubva achinja. Because tanga tisingakuzive taitotakurwa neumwe munhu nemota yake kuenda kuhoneymoon. Ndokubva arambidzwa kubasa zvikanzi hausi kuenda this week kuenda next week. Indane mukadzi mumba. Nekuti muromo wangu wakati zvinoitikira kuhoneymoon 7 days taigeza tese chipinda musema blankets. Hapana chakaitika kusvika shoko randakataura taenda kuhoneymoon
Akona untarisa pana bauti saka zvinogoneka sei. Akona ufunga kuti zvanga zviri nyore. Panga pasingavatike ipapo. Zviri kubatika zvakanaka here izvi? Iwe wobvunza kuti but uchizviitirei mukadzi wako? Ndokuti nhasi mukadzi wangu akanzwa kuti murume wangu ari kunzi ari pamwana wechikoro, anodzokera kudheiri yekuti murume wangu akatanga rini kusagona kuzvidzora, anondirambira dzimwe nyaya because ndakadyara trust. Kana ndakamuregedza ini ndaane mvumo, ndiyani anondisumudzira gumbo rake ndikatadza ndikabva ndapaparika. Ini ndakabhadhara ndikapinda naye mumba ndikachengeta mashoko angu. Handichatambudzike zvino kuswera ndichingofona ndaenda kwakati nekufungirwa. Why? Because ndakadyara trust yacho. Zvanga zvisiri easy, ndava kudyara hakunakidzi. Vamwe vanenge vachikanga mbeu, iwe uchienda kunodyara. Vazhinji muri kuita problem. Why? Because muri kuda kukohwa zvamusina kuisa mumadzimai enyu. Mukadzi wangu indi vachingonifungira so aitangire ipapo. Wakadyarei? Haungati kuri kugeza cellphone yakaiswa kunze kudai so one hand. Zonzi mukadzi wangu ndava anondifungira stereki. Anokufungira sei yakafonera zvo. Varume havatendeuki. Iye kunyangwe ari iye mutadzi mukuru anenge akatsamwira mukadzi bedzi every time. Zvaari kubvunzwa kunzi manga muri kuti achinyasoziva kuti kwanga ari hakuzi right, ndianotanga kutsamwa. Saka ndosunungukira kupi pachikaro chokundibvunza every time kuti waenda kupi waenda kupi. Satani wemunhu. Varume nditeererei, especially if your wives are committed to the work of God, if your wives are paying tithe, be careful kuti mukadzi wako akazonamata kuti udyi ubviswe. Because mukadzi wako kana achidiwa naMwari, achitendeka kubasa raMwari, achibhadhara zvegumi, just imagine paanopfugama achiti God deliver me, kuti arida kudeliverwa from who? Be very, very careful. Because hazvidi kuti denga ritarise mwanasikana rigoona achiita upenyu huri nani after your death. Kune varume vari kufira izvozvo chete ndava Mwari wakuda kusunungura mwanasikana. Ndiudzei kuti deliverance yemukadzi wako ichabvisa zvingani muupenyu hwake. Am I helping somebody here? Anonetsei mukadzi? Vanhu vaya ndo vasinganetse, chavanongoda kudiwa chete. Ndo zvauine nungo nazvo izvozvo. Saka muchitiza mukadzi asiyo tsvaga vanenge vari mastreet umu, chifunga kuti uri kuzvifumura kangani. Iye mukadzi wauinaye mumba haasi kufara newe, satisfaction hapana. Anoziva maweaknesses ako, but anovaviga ndava mukadzi wako. Nekusagona kwese ikoko ndo paunoenda mustreet. Hamugoneka vazhinji venyini. Aiwa Shona ngatibatsiranei kakumana. Hey. Here pamberi pesmall house katano akati ewa kondo zvavarizvo rega timboona. Babangu mugodi paunenge wobuda anongotarisa ngoti babangu
ugona anosara achingoti ugona Mwari vakambenge vaita pavo apa muviri chete Mwari akambenga apa asi chinoitwa unozvifumurirei ukadaro. Unoziva kana uri murume baba vari pamba ukanzwa nzara unotsvaga kuti ndoipedza nei, kana even hwiza chaiyo unobata ukadya ndizvo. Yes, but ukaona hwiza yako bhuruka yakananga kudzimba dzevanhu haungazoramba wakacheka nemudzimba dzevanhu. Pane kwainoenda kwaunoti kunyange ndanga ndichida, but kwayazoendawo nokuda kwehunhu. Vanhu vanoti kudii kuonekwa ndakadzingirira hwiza nepakati pemisha kudai. Munhu anonzi murume, munhu anoti kunyange zvese zvisina kumira zvakanaka, but zita rangu ndichaedza kuriprotectawo. That's a man. Unoziva here kuti even mukadzi wako unofunga kuti haazi right, ukatsanangura maproblems ake kune mumwe murume, uchipedza kutsanangura murume iye akutoda mukadzi wako. Chaanotoziya murume iye shamwari yako yauri kudza, chaanotoziya kuti iwe ndione problem, but haakudzi kuti ndione problem. Akudzi kuti vakadzi vanonetsa. Takavaona vazhinji isu shamwari dzakatorerana namadzimai. Mubvunzo ndokubva wanzi naSolomon, ko kana zvakaitika kumba kwebenzi zvichiitika kumba kwangu, kungwara kwangu ndekwei? Ndofunga iri kuiswa pa kuti ndiirangarire kuti ndaiverengesa. Terere zvakanaka. Solomon ari kuda kuziva kuti chawira benzi kana chichiwira inini, kungwara kwangu kuri pako, because tine vari kuti vakangwara pano. Kana benzi richiroora mukadzi anonetsa iwe nekungwara kweso zvaunoti wakangwara, uchinotorawo zvakafanana nezvakatorwa nebenzi. Solomon ari kuti saka kungwara kwangu ndo mubvunzo nevarume vazhinji vari pano kuti ko kana nhamo iri mumba mebenzi iriyo nhamo iri mumba mangu nemadegree ese andakaita, ko education yacho yakandibatsira chii? Every man should be able to ask himself this question. Kana ndichiti ndakangwara, sei nhamo ine benzi iriyo nhamo yangu? Zviri kuitika mumba mevasinganamati ndozviri kuitika mumba mako. So sei wakatendeuka? Ndopedza zangu ndibve pana nditika vanibatsira neki, because Solomon ari kuda kuziva kuti saka nhamo yangu yabve kana bedzi richinosarudza zvinhu zvakadai, rapedza kusarudza zvonzi yanguva yako Solomon ndoenda ndonosarudza the same. Sei ndiri kufamba ndichiudza vanhu kuti ndakachenjera? Sei ndine madegree ari kumadziro mumba? Nhamo ine vana vebenzi ndo nhamo ine vana vangu. Saka kungwara kwangu kwandibatsire chii? Uri kuona here kuti this is a man who is wise, but at the end of the day ari kuona kuti wisdom yake haina chayashanda, because he failed to listen to the voice of wisdom. Chiri kunetsa, mumwe akaya kwandiri akandinera problem, akazonzwa nomutungamiri wedu tiri kuchitungisa vaLazaro, tikanzi batsirane naye, mutaurai naye. Aita mukadzi wokutanga ndobva warambana, wechipiri ndobva warambana, wechitatu ndobva warambana, auda kutora munhu. Hapana afa, vangonetsana.
achingosiya. Ndokubva apinda mumota mangu ndomatanga kutaura naye ndikamuti wane mumwe here? Zvikanzi pane mumwe ndaona. Kati ndewe chingani? Ndokubva ataura nhamba. Vanamubvunza a very simple question. Wawana yeko zvino asarudzwa nani? Kanzi nene. Be a man. Kaona uine mhuri yako pamba. Iva nepfungwa dzinokura kupfuura bonde chete. Hakuna ngofunga bonde. Pese pauri bonde chete. Charibata zvedu mangwana, don't worry. Charibata rega timbotaura izvozvo izvi. Pane zvinhu zvizhinji zvinoitwa nemurume. Isu tanga tine hasha sedzamuinadzo imi. But takakumbira wisdom kuna Jehovha kuti idzi hadzigare nemunhu hasha idzi. Because ndakarealize kuti mubhaibheri haazi munhu wese akaberekwa ari mukomana anofanirwa kunge achiroora. Kuroorana kubva pakutanga kusvika nhasi hachizi chinhu chaitarisirwa naMwari kuti chiitike kumunhu wese. Jesu. Unoziva here kuti Mwari unoti it is not good for a man, not a boy, for a man to be alone. Only for a man. Hazvina kunaka kuti murume uyu agara ari ega. Zvisina kunaka ndezvekuti murume, kwete a boy, kugara ari ega iye ari murume ndozvisina kunaka. Uri kuona here kuti Adamu sei asina kupiwa mukadzi zuva rekutanga raagadzirwa? Kubva pakagadzirwa Adamu netime yaakazopiwa mukadzi, Adamu wakaenda through a test kusvika papoint Mwari yaanoona kuti pasvikwa naAdamu apa kuti achiramba ari ega zvisina kunaka, but pane pazvanga zvakanaka, ndosaka Mwari akamusika mukadzi asipo padhuze naye. Unotograduata kusvika patime yekuti ivo Mwari ndo vanotonzwa kuti nemararamiro akadai manzwisisiro aane munhu uyu pakuda munhu wechipiri mumba make. Vazhinji vari kuroora vakangotumwa kuzooperata semweya yetsvina inouya kuzobvuta vakadzi vevaridzi. Varidzi vasati vagoshayiwa kuroora. Because pache zvake kuti umuti murume haazi murume, iprison. Pamba panorwadza panorema because of you. Chaangadai kunonzi kuenjoya upenyu chako kwakatoramba because of you. Listen to me. It's not good for a man. Do you know what your marriage pachezvayo? Marriage pachezvayo. Mwari paakatibereka naye muwanda, aiudza vanhu vanomuteerera pana muhedhena. Because kuroorana ipicture yaJesu nechechi. Zvese mainhingi masera sesvika zvikadii. Hapana, tiri kungodramatize the real thing chinonzi chechi naJesu. But mubvunzo wangu uri kuti kana tiri kuekta firimu rezvinhu zvechokwadi, haugone kupinda mumuvi iri kunzi a true story woekta uchiita semumwe munhu wausingazivi. Kureva kuti murume wese anofanira kuziva kuti ndiri kurepresenta character yaChrist.
saka asati aroora mukadzi anofanira kuziva kuti Kristu unoita sei kumukadzi wake chechi. Zoreva kuti marriage haizi yevahedheni, because Jesu haagone kumiririrwa nemuhedheni mumba. Unganonzwika zvakanaka izvi. Marriage ndeyedu isu tinonamata, because tisi tinoziva the character of Christ. Tinogona kumuactira, we can act on his behalf because we know him. Zvirubatika? Saka ukaitarisa zvakanaka nyaya yacho inobva yabuda pachena kuti zvatiriko zvinezvi tichirarama kudai so book ya Ephesians chapter 5 verse 24, Ephesians 5 verse 24 ndio inotsanangura zvese izvi kuti vakadzi ngavachizvisa pasi pevarume nekudini zvichingoenda zvichidaro. But yozoti because Christ gave himself for the church, ukaona usingagone kuzvisacrifice kuti mukadzi wako afari, haufanirwe kunge uine mukadzi, because uri kuacta movie yemunhu wausingazivi. Jesu wakada chechi iine tsvina zvonzi ndokubva waishambidza neshoko mvura inove ndo shoko, ndokuzvipa kuti I can die for this land. If you are not willing to die for your wife, then you are not a man. Ndinozwika here? Hazvina mhosva pane zviri wrong zviri paari. Jesu akaona zviri wrong zviri pachechi akati ndoida yakadaro ndoti ndigone kuzonongedzera kuti wakasvika apa nokuda kwangu. Unomudii mukadzi anoya akanaka kudhara? Ari kubva kupi? Ndekupi kumwe kwakambenga akaroorwa? Vanonzi baba ndeve kuti ukaona mukadzi akamira parodi asina kupfeka zvakanaka, unyasoziva mumusoro mako kuti zvaari izvi ari kumba anotori nani than uyu. Because zvaakatakura ipapapa hauzvizivi. Wosvika kumba wotora adzimai wako mugara zvenyapa nevana, wobata mwana wako uchitarisa kumeso kwemwana. Ndikutsanangurira vanonzi baba, kutarisa mwana wako kumeso achifara kachiseka kachidii, wofunga kuti saka ndikabva panyika ndichisiya akadai ndaitei nokuda kwegirlfriend. Kutarisa vana vako vachitamba paso kuti ndiri kuitei somurume, what am I doing? Zvandiri kuita izvi chero ndiri kuwana satisfaction ye5 seconds, zviri kunakirei kuvana vangu ava vari kusara nani? Murume mukuru ngaaregedze kuramba achingochemera maswitsi. Kana wamunhu akura waane ndebvu dzinoverengeka, bikirwawo sadza, kwete kuramba uchingoti ice cream, maswitsi nechino nechocho. Kukura kunoonekwa pakuziva zvinhu zvine value. Mukadzi wangu akaipa ichi, akazoda iso, agone chakazoda akadii. If you are a real man, you must die for your family. Dzese ine hama dzangu dzese dzinozviziva kuti wangu mukadzi haabatwi, chero akaita zviri wrong anokorektwa neni. Unoziva hakuna one hama yangu inouya kuzondiudza kuti mukadzi wako ari wrong pakati. Ndaipa example yakanaka imwe time ndichiticha, ndiri muningi wangu ari panapa agerapa nosumuka ane mudzimai wake garako pasi, ane mudzimai wake. Ndinogona kubva kumba kwangu inini ndoenda kumba kwomunin'ina wangu ndosvikogara 2-3 hours, hapana tea inoiswa patebhuru, hapana sadza rinounzwa. Handitika ndodedza munin'ina wangu, chirudzii panapa munin'ina? Tinouya panapa sei hamakana kumboonekwa? Vanenge vangoti mukoma mangozvionerawo.
irozvona ukasangwari iye muningini akasandingwarira ngaazive kuti inini ndauya mumba make ndikamirira tea for 2 hours ndoda kumuudza kuti mukadzi wake ari wrong achitadza kuona kuti dai ndabva kwangu kune mukadzi ndabikirwa ndaimboda tea umaraini uyu munin'ina anofanira kunyumwa kuti nhamo yangu inenge ndo nhamo ina mukoma chenjera unorambiswa mukadzi nemunhu ane problem imwe chete iyoyo ko kwangu kumba ndadii kubva ndatya kana kuine ari right uye kana asiri right kana ndabva ndisina kubika ndadii kutanga nekuramba iyeye sandava kuzoadvhaisa uyu anotoda wisdom uyu kuti kune vanhu vanogona kusikoziva ndakatonzwa imwe time so ndifamba naadzimai vangu ndaenda pane imwe nzvimbo ndichinotenga chokudya saka the problem nemukomana uyu ndezvekuti ada kufamba nemukadzi wake vaingotaura vanhu vaitaura pamusoro peshamwari yavo kasi ane problem vanga vasangana ipapo nevasikana nechii kasi problem yake ndekuti ada kufamba nemukadzi wake indodzi problem ose kana uine mafriends ane misoro yakaora ine makoi zvinhu zvavanoti maproblems soka kutoonekwa nemukadzi wako ndiri kunzwikana zvakanaka inotonzi problem he mukagara muri pese munoguma makunetsana nechii because muri vana vadiki ine wangu mukadzi ari mumota izvo zvipanza chiparidza pa problem yendeyekuti mune muchiti aiwaka chinonetsa mukadzi nechekuti mukaramba mangoita tek muchingoswera mese munoguma maproblems akungomuka saka bheta mumboti pana muchidii ukamboendawo zvimazuva uchidzoka uchidii alright kana iriyo understanding yako yekuti ukaswera nemukadzi munonetsana ndosaka mwari vasingaswere newe because haugone kumanage my relationships at that level. Kana mapenzi achirova namba mao imi vakangwara sei muri kurovana sei zviri kuitika mudzimba dzemarema zviri kuitika mumba mako iwe wakachenjera kungwara kwako kuri papi chero akanzi anopfuta moto mukadzi anopengereka iwe haufare here ukanzwa kunzi kune benzi rapenga nevana vechikoro vadzoka pasi kupfuurika iwe woendapo unorinyengetedza rogara pasi kuti hatidaro handiti kara kuti vana vechikoro vopfuura zvavo haudade here nazvo kunzi wagarisa benzi pasi rinopenga watadza nei kudzikamisa mukadzi wako iye ndicharamba ndichibvunza mubvunzo kana akaipa semaipira akaita akasarudzwa nani kana meso ako akanaka amen vana vanotambwa navo vachifarwa navo indikasvika kumba ndosikomboti rimwe zuva zvakakwidza uye panosikana ndochitekenyedza ndochibayabaya dumbu chikoisadza ndochitandanisa nepasi ndichidhuvhura ndichitunga handirambe ndakangoti kwati nechibhaibheri zvimaleptopu zvenyu zvipotai muchimbosiya kubasa mani kwete kungoti pese wakabata chimausi fara nevana vako imbofara nemukadzi wako ndo wisdom inonzi practical wisdom zvese zvauri kuona pamudzimai wako ndo zvakaiswa pamudzimai najehovha pamudzimai wese
zvinofara zvikoseka kusvika zvaita mabayo zvichitikitira ndichizvitenesa kusvika chipo chakuda kuchema nekuseka. Teti vanonakidza kwete kushayikwa. Inda muchingondifodera pese pese moti tinenge tichitoshandira imimi papapa. Mhuri yako haisi kuda mari yako chete, vari kuda baba vacho. Where is our father? Right. Where is our father? Ufanira kufira mhuri yako. Tikitira black gari bude. Vanhu vari mumba mako mavafaro. Sadharara cha unokundwa nembavha. Iwe unoti kana washaya mari wototenda kuti ndaishaya. Mbavha ikashaya inoramba ichidzwa kuti inhangu ndindisina but kuna anayo panzana. Woti washaya kana business. Kondodina mai kana ndisinawo. Ko mbavha dzabuda idzo. Ndinozwika zvakanaka here nini? Mumwe ari kuti dai ndakanyasodzwa vhangeri ndisati ndaroora vakomana ranyasa. Hapana iyoyo. Iyeye wawinaye ngaagadzirike. Ndosaka Mwari vakakupa munhu akadaro. Vana baba muri kundinzwa here? Ndiri kuda kuti munhu wese ari pano ari kundinzwa ramba kuti zviri kuitika mumba mebedzi zviitike mumba mako. Kuchenjera kwako ngakuonekwe. Kaona patanga kumuka problems garai pasina kupedza. Garai pasina kupedza. Kana makamira ndipedza. Listen. This is how you can discover yourself. Zviri mandiri zvakonzera izvo. Ndikataura joke pana mese munoti bvu kuseka. Handibvunza kuti maseke ndataura joke. Zvandaita ndo zvakonzeresa kuti museke. Hongu mukadzi akaipa, ati zvii zvabva kwauri zvinobvongodza kuipa kuri mukadzi wako. Then you have to stop that behavior. Ere nhasi ndo paungabvunze mukadzi wako kuti unonyasondida here iwewe? Handina shuwa newe. Kwaakabva kumusha kwacho nechitupa akachinja senemu. Iwe kana wani chawakaita kumusha kwacho kwako ndo kwauchiri. Senemu ndo imwe chete wakarambira naye uchingori naye. Ndiwo unotendeuka kukondobvura mukadzi kuti unonyasondida here? Handina shuwa. Woita sei mwana wevaridzi? Zandinyepere kuti varume vese vari kubuda mudzimba havasi kuwana satisfaction. Last kudrive kana mweya wekuchiva. It is a spirit. It's a spirit very dangerous. Yakaipa. Yakaipa. Chiri kudikana wana Satan ndechekuti usafufile madhezi ako uri panyika. Unoattractwa nezvinhu zvekuti munhu wabva zera pamweya haifanira kunge achiattractwa nezvinhu zvakadaro. Satani kana akukuinvita kuti uya akukuda. Vashona vakati chinoda kufa chinoigira. Kaona benzi rangu tembera pamarobhotsi so akafa ziva kuti auda kuenda. Pane chinokukoka. Kana Satani wakukuda unoti pese rodhi yese yawangofamba
unongoona murume nemukadzi vakagrebhana, ungopinda nepapapa waona neminisiketi, ungopinda nepapapa waona vamwe vakabatana, ziva kuti une chako kudedza. Satani ari kuda kuti uzoone kuti nyika yese iri kuzviita iwe ndiwe wega wasara. Kune varume vamwe vari pano vasingatende kuti zviri possible kuti munhu anoita mukadzi wani. Aiwa, nongosiri murume. Handida kutofoira kwacho. Kana uri pano uri murume wakuda kurwira mhuri yako, uchibva pano uri kunokata marelationships. Zvinozwika? Kunyangwe zvichirwadza, because zvimwe zvacho zvichakutevera. Kumwe kune vana vachafanira kuchengetwa newe. Don't worry about all that. It takes a man to make that decision. Unosara uine mavanga so uchichucha ropa so bado uchiti ndabuda. Liberty yamuri kutsvaga haiwanikwe kwamuri kutsvaga. Ramba zvauinazvo izvi udzokere pamba pako. Uone anonzi mafura mhepo, unosununguka. Upenyu hwamuri kutsvaga huripo. But muri kuhuziya mumba menyu. Make a decision. All right, tomboti watora 1, watora 2, watora 3, watora 4, mamu 7, machaisa 20. All right. Hauchasvike here pauchadzoka kumba waona kuti hakuna. Uchadzoka rini kwawakaenda? Zvimwe zvinhu, honai makanwa doro, makaputa fodya, makatora pfambi. Chii chauchaudzwa nevari kunyika kunzi nyika yakunakidza dzoka? Chii? Unonyazoziva kuti nyika takaisakadza takapedza. Chidzoka zvekuna Mwari. Woti kana ndakatadza ndakatadza. But nemhaka yekuti nhasi Mwari mandida, I'm coming back to my family. That's wisdom. That's wisdom. Kana wakanteerera zvakanaka, charongwa na Reverend Utabwasheshi achisi kutamba nacho. I believe kuti chinhu chivakada chakutorota chako kupiwa naJehovha. Ndiani angafunge kuti ndoda kungoitira varume chete zvakamboitirwa kupi futi muno muZimbabwe? This conference is for you. We must thank this man. Uchibva pano uchidzokera kumba, regedza kuswonyepera kuiginwa izifa una chawanzwa. Zvininipise medza kuzvikudza, regedza kuti ndozosvita after a week ndimurasisa zive kuti ndakaudzwa nadiki. Aikona kudaro. Uchitobva pano uchisvika kumba, mai ngavazvione kuti ewe ko baba zvavakubatsirwa nedenga. Chandinoziva ndechekuti hakuna wani murume ari munomu anganzi a failure. The fact yekuti watomboya panapa, it's a sign yekuti unoudzika iwewe. You are different kune vamwe varume vesa. Une mwoyo unobatsirika. Ndosaka wabvuma kuuya pano. And I pray to God, the life yako is changing even from tonight. I'm going to pray because most of you are about to make a decision. Because you think with a decision, you're going to die. Listen to me. Kana akakubuditsa newspaper because wamuramba makorokoto, you are now a man. Murume wechokwadi anozvipira kunomiswa mukoti kunzi ndava akandiramba but mwana uyu ngaachengete. Woti ndochengeta mwana. That's a real man. My decisions
Those are called major decisions in life. You don't need anybody to advise you. No, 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 no. Make a choice tonight. Marizwa. Kana mukadzi wako anga achitozviziva kuti une magirlfriends, go and confess. Usamona ari munhu wemanga-manga, munhu akanetsa nekati achimukadzi chinozive chii, akaiswa naMwari muupenyu hwako kuti denga rikuone kuti uri munhu akaita sei. Ndakuda kushanduka upenyu hwako. Chindibatsiraiwo Jesu. Zvandakutaura izvo hazviitike pasina Mwari. Unomuramba nhasi mangwana unodzokerako. Ndadzoka futi. Unoda simba ramweya mutsvene kuti ubude muchinhu. Mukadzi wako wakamushora, ukamutuka, ukamuti uri pfambi, ukati chii, ukataura zvakawanda. You need to go back on to mukadzi wako, I'm very sorry. Vazhinji vakapomera vakadzi vavo ndo vari kuzviita. Because akatora wemumwe anongofunga kuti wakanozviitawo. Ukamupa mhosva. Enda unoti kumukadzi wako ndiregererewo. Muchashamisika nedzimwe mari dzamuri kuda. Chisunungurwa nokuda kweizvozvo. Vana baba nana amai, if you are here and you are going to confess to your wife, life iyoyo haina kuvanzika vana baba, tiri vana baba tega pana. Avari kurekodha ava, please munobvisa altar call. I don't want to see it. We want to pray for people because you need power to move from this bondage. Because the devil wants to kill you. The devil wants to kill you. Ndinoda kuti utize neupenyu hwako. Haisi crusade inoi. Tiri varume tasangana varume vari serious. Vauda kumisikidza dzimba dzavo zvakanaka. Come here, I want to pray for you. You want your life to change.